River money, ende ndiri iconi. Is Jack Comedy. Mazuano antina zawi, mazawira angu aiwa jawibia. Kazolaga, jevanu zvinonetsera mari. Ipapo iwe, ipapo iva. Ipapo iva. Tivire, ipapo iva. Ocha, chimbozizira kute. Bwere awe makore mamaruwa mndara kana nemovu mamuri kupi mndara ndiri musero ya kusazobatika hamuzwanika mndara muita sezinya mamaruwa mndara musuzobatika ndiri kubatika uko pateni pangu ne amana pati kuna chandiri kutsvaka basa chiro ro garden boy zvaro pane pangu pagedi pandakanzwa pagedi namba 12 pane munhu ari papo ane usiri ndorowane ere yaanokwanisa rowana kanezvezve abadiwi munhu ataura chirungu ere bozi chirungu takaleka nonoziva takalenga apa kuti abadiwe kuti saka mira abadiwe ndiwo chete munhu achikondo nepower chete saka maita basa thanks very much maita basa kuti munotendwa saka ndomhanya izvezvi andimati pache pagedi namba 11 saka ndikandomhanya izvezvi Wagwan boss. What's up? You say go What on my friend? Big up. I have a kata phone. Kata iPhone. What on? Hello. Go away. Okay. I'll be right there. Just give me 5 minutes. Yeah. All my things are on point. They are on point. Don't worry. I'm coming, babe. Yeah. Okay, bye. I have a visitor here. Yeah. Okay. Yeah. Okay, young man, you can come here. Let's talk about business. Thank Let's hear what we can help you with. Thank you, boss. So, what is it about Siranani? Boss, big up Maradon graphics and the shanda. 2 days, 3 days, Maradon Pay, and Monagano, Java Jenny, Maizia, Zara, Gumba Padini, Maizia. Namakuramanga, how old are you? Zumakura, and the name which we need. No, I don't mean yes in job, but I mean, what kind of job do you need? Chiromunga in the Sakura, become one pesa, become Diriza pesa, Makano, Faraga. Okay, you want to be my guardian? Yes. But I don't need this kind of attitude. Behave well, my friend, if you want a job here. Yeah, Buchaga Mong, and I when I am going to see me. Lazara pays Ramaruanga, kata, meno zvaita mukati momuzi kuti andazozvinzwisisa saka even nyangwe ndawana munhu akaita sewe ndoda munhu anobhihevha plus chigeto ichi chako ndiro zvekuti pese munotosoza handiro plus imwe you have to dress well. Izokuya makadripa panapa uchitsvaga basa ndo kuya here munhu achitsvaga basa ndo mapfekero emunhu anouya achitsvaga basa kepu yakarasika yakaenda uku. Sorry boss, I understand it. Saka chimbondiratidza zvaunokwanisa kuita ipapo apa timboona example yekushanda kwako timboona kuti unokwanisa kupika basa. Alright. Boss nenyimbo ndikamboshanda boss nomba ndambogara ndozorora maize. Ndikashanda nomba ndambogara maize. Okay. Yeah. It's fine, my friend. So, you can go home now. I'll call you. I'll call you after 3 days time. You come and start. Boss chirungu mandikwaza. Mbora makore mangani we? My age doesn't matter. But ndikuedza kutaura kuti I'll call you. Okay. Ndichakufonera after 3 days. After mazuva matatu. Wozouya kuti utenge basa. But boss munofonera sei musina phone? Musina kutora phone number dzako. Ayo. Ndodzana pamhepo. Chadzisecha painternet. Painternet saka ndokuona. Maita basa ndipa basa. Aiwa basa usatoorwana but after 3 days you come back to interview. Andu yamangwa. Again ndo uyo wakadressa wewe. Yeah, andu yamangwa. Sasa usauye ndisina kufonera. Yeah, things